Ndiyo. Changamire. Yaenda useri kwechuru changamire. Unachiremba dendera. Saka tasvika ikoko sekudendera wanoti musha menyu hamuna matare. Sekuru wabvunza mamvura mumire tsembile kuti uri kunzi uri Huroyi. Uri kunzi uri Huroyi. Sukanzi akadaira akati chokwadi ndiri kunzi ndiri Huroyi. Ndobva waendera pamberi wakati kuna kuda. Andikuda uri kunzi uri kushandiswa. Uri kushandisa zvikwama zvisizvo. Akati chokwadi. Vaendera pamberi chiremba abvunza kuna Peter kuti ndiani akambotenga kana kuti kurasa njere. Akati aripo. Wakanongedzera kananga aripo. Chiremba wakati pane mumwe kuti wakati gungu aripo. Chiremba wabvunza zvakare wakati ndiani akambenga aine machira mumusha menyu. Machira aishandiswa matare, asi matare aishandiswa mumusha akanga aine huromo. Chiremba akati mumusha menyu mune muranda aishandiswa arimo. Pamachira wapindura wachiti hungu machira aiwepo, asi machira aya akapiswa. Wapindura kudaro ndo waimira sababa kana machira akapiswa. Saka chiremba wati izvo kuna mamvura ndiyo angachinzi Huroyi. Handina kuona aine Huroyi, haasi Huroyi. Wakadzokorora zvepekupedzisira wakati mai ava havasi Huroyi. Ndofunga ndopaperera matare edu changamire. Saka tisingazive kune mhuri yotambobvunza wanenge penge pakuita kunge penge pakuita kusanzwisisana. Vamwe vachiti chiremba uyu ane vamwe vanga achitozivana nawo nekuti akambopinda mumusha akatomboita basa raakaita imomo. Vamwe vacho vakati isusu kutotanga kumuonawo pano. Saka ndopa wazobuda wasina kunyatsokugutsikana. Saka ndo pamberi penyu changamire. Titaure vane vasina kugutsikana kutaura kana uchida kuti tokupe umwe chiremba then tokupe umwe chiremba kana kuti magutsikana then toona. Pamusoro mama pane zvataona chiremba. Pane zvataona chiremba. Tine zvimwe zvatati gutsikane nazvo, asi zvimwe zvatina kugutsikana nazvo. Zvatisina kugutsikana nazvo ndezvokuti chiremba uyu akambopinda mumusha achitaura dare futi rimwe chete rakafanana neriri kuti mumusha menyu mune zvinhu zvakazi baba wenyu zvakadai zvakadai. Akauya akati ndazvibata, asi nhasi dare rachiro aridzokorora futi. Isi takambeketa kuti arigadzira zvisina kufamba, hazina kuti takaona zvakafamba. Asi chiremba wazotipindura kuti aiwa zvandakakubatirai makakanganisa kuti hamuna kuzonditevera, ndopatera tisina kugutsikana napo ipapo. Saka mazoti chiipati hamuna kuzonditevera. Tazotaura semukoma
pamusoro emambo. Mindiro yedu yakapa kuna chiremba paati hamuna kuzviitira ndeyekuti takanga taona isu semhuri pamwe ndizvo zvakabatwa, pamwe hasati zvaratidza mucherechedzo wekugadziriswa kwazvo, kusvikira pakazongoita kuti takaziva vanhu vasovererano batane pamwe chete tichidzoke kwasekuru vaya, uyezve kuti tizive kuti tichazowanira papi sekuru ava tenge tisina kunge tatora phone number yavo kana ruzivo rwekuti tingazovabatire papi. Takanga takabvisana kuti zvasekuru ava taura vati padare rekuti pane muranda arimutanogozvigazi takabvisana naye pamwe vanokwanisa kuzvigadzira asi hatina kuona takachinja kusvikira takabvisa mombe, takabviswa mombe semubhadharo wekubvisa kwavangoita zvinhu zvimwe ndozvavazokorora kuti ndozvinhu zvinoisa mumusha medu. Saka ndopauya kusagutsikana kwedu Yesu semhuri. Ndinotenda. Iyo odari mambo semanzwira andiri kuita pane zvimwe zvagutsikana asi zvimwe hazvina. Mubvunzo wangu uri pekuti akambouya akaita zvezvimwe chetezvo, ko zvamai ava zveuroyi hwavo magutsikana nazvo here, kana kuti mune zvimwe ndo zvamaita kutoti pane angambona chiremba here kana kuti angaita sei? Timunzwise tinzwisise kutesa sewanhu vari kuzvitsvaga. Ndosaka pati tati paya takamboenda kunwa takandoona kwatataura kwamangoenda sevanhu vari kutsvaga sekuru watitaurawo zvatatakura, asi pazvamai ava shuwa ine ndega ndaramira ndisingaemera hangu muri nezvataura kuna sekuru takuita ndongo ndakutsikana nazvo, asi asiwo hangu omuri nokuti tiri vanhu vari kutsvaga. Takamboenda kuna umwe chiremba akataura zvimwe, kusvikawo iwo chiremba watanoona nhasi vati aiwa chiremba uyu akakukanganisirai zvikuru zvokuti zvinhu zvaakakumwisai hazvitenderwi. Saka chiremba uyu atori nemhosva kwamuri. Saka ndiri kuti takutsikana nazvo kuti chiremba ari kuzine mhosva. Ndichisendera zvekutaurwa nemurina wangu ichokwadi sekutaura kwavari kuita. Ini musagutsikana kwandiri kuita ini ndikwekuti kekutanga tichitirwa dare redu kuna sekuru Gora. Sekuru Gora wakaita dare redu achiti rapera pakati tikabvisa mombe tikati aiwa zvanaka. Tichiramba tichineseka maproblems haana kupera kusvikira taenda zvekuti kuna sekuru Mangwende wakandotiratidza zvawakatiratidza tikaona isusu paTV zvechokwadi. Inini ndakazvimirira ndakaona mene wangu nezvandakaona sori ipapo, asi tichisvika kuna Mangwende kwasekuru Mangwende hatichingotanga kusvika. Sekuru Mangwende wakatanga kuti baba waRodhi muri right kurova munini wangu murume wamainini wangu. Baba waRodhi muri right, baba mukuru waRodhi muri right. Saka ndo zvatondipa kuti paMangwende kugutsikana kwacho ndisisina kugutsikana nezvakaitwa kuti kwaMangwende kusanganisira nezvanasi zvandina kugutsikana. Munhu haanere kungoti vaMangwende vanoziyana nemunina wangu nemhuri. vaMangwende wakagara kunogara vanina wangu vanoziva zvaitika
munharaunda yacho kunogara vanin'ina vangu. Nhasi vagora vanoziva kuti musha kwevanin'ina vangu wakatiitira dare, tikati dare rapera tagadzirwa tikabvisa mombe, asi panhau yacho hapana chiri kupera, tiri kuramba tichingoenda chete. Saka inini semukuru kuna vanin'ina vangu ndakamira sababa wavanhu. Mhosva dzese dzinopuwa kunzi baba. Nekusagutsikana kwangu ndatopererwa kuti totitangira papi. Dambudziko musha riri kuramba rikungoenderera mberi. Ndatenda. Ndachikumbira kuti pataurwa pakunzi kuramba zviripo, semanzwire ndaita kwanzi hamuna kuzodzoka kunoona chiremba. Saka raizomaitarisa kuti zvinge zvaguma sei musina kuzodzoka kuti mutaurwe zvekuita pamberi. Ndofunga ndo panatoda kungobvunza kuti hatina hamuna kuzodzokerera. Ndikupata mukoma wangu ndiri kuona kuti vanoda kuzira vanonyatsotsanangura zvakakwana. Dambudziko rataita mbuyo wanyamakonde tongohandizivi pamwe munyama nokuti zviremba zvatiri kusangana nazvo tiri kusangana nezviremba zviri kuziva zvagara zvichiziva dambudziko redu nakani. Mangwende watakauya tichiita zvekutsvaga tisingazivi, tisina kuziva kuti munhu akatogurira kumusha kwedu anotoziva nhoroondo yese kuti achitosvika narasotii mhore baba vanhu. Sekudendera munhu anotoziva zvinhu yedu yese kana kuti ari mamahekita makanefoti anoziziva. Handisi kuti munyamawo here. Saka takachikumbira kuti hamenotoitawo sei semhuri yauya tiri ipapo dare inotichipedza. Ndofunga mupurisa angatondikwanisa kutichinisira. Yasitembire yatenge yatoti patenge pane imwe kuti kunongedzana. Uyu akati zvakati, uyu akati zvakati. Saka pese patinongoenda pachiremba tinotobva kuti tine imwe problem yekunongedza futi mumwe. Dambudziko ratiri kusangana naro tiri kuti tanongedza munhu iri kusanganisa nemadzite zvaro. Handiti nhasi yasitembire atichisa tina madzite zvaro ichikombera musha kwavakorwa kuti imhosva kai toti imhosva. Taurirwa kuti imwe nyaya futi yemumwe asiri pano pane mukadzi akafa futi tichanopara kuti imwe mhosva. Tasangana futi neimwe. Saka tazopedza tati kana izvozvere kuti titangire hatiziva hameno isho mambo wangu tingabatsirikawo sei. Tiri kutambura. Saka mambo wangu akubvunzai kuti ndinokupera umwe chiremba nokuti mambo anoti mese muzopana pamabatana sei. Right. Kubatana zvechiwa tese kana tese tozvatiri kutaura aiwa metabatana zviri kutaurwa saka sekuru vachitaura. Asi kupuwa munhu mumwe chiremba tiri kuda, asi dambudziko ratauya tiri tauya takanangana nenyaya ine Samuel. Asi homwe dzedu izvozvo dzanga dzadudza. Handizivi kuti kana muchitipa rimwe dheti rekuti tiunganidzire pfuma nokuti imwe zvingatika tiri kumuda munhu hatisina pamwe pekutangira. Handiti tatongodzokera kuti tonobatanidza futi. Pamusoro iyi atikutaura kuti hatina kugutsikana ichokwadi. Hataikwanisa kuteera sekuto awa. Nokuti wakatiitisa zvawakatiitisa ukati magezi mamaita sei zvanaka. Saka tatisina pfungwa yekuti tichateera ika tichaita sei takati zvinhu zvedu zvatinakira zvatiitira. Paramba dambudziko richienda mberi rakafana irori. Nanhasi tinomubvunza isusu tapindawo imomo tinovarohwa asi tinosvika pamudzi nyararai. Hamukubvunze pamubvunzo. Saka taane dambudziko zveshuwa rokuti hatisi kugutsikana hatichaziva kuti tochiitei. Vanoremekedza mambo vangu. Chandinoona vazukuru vangu panyamakoti. I think vanenge vane chinhu chimwe chete chavanenge varonga. Havagoni kuti vachiregedze. Ndichakupai example. Vatiremba pavatitsanangurira uko. Vati iwo ndakauya ndikazokugadziridzai. Ndikasiya ndaita mhiko dzokuronga zvandakaita. Hapana akazofa here. Zvikanzi aripo akafa. Zvikanzi saka makauye kuzonditaurira. Handiti ndange ndagadzira sokuchema kwamange maita kuti kuda pano munhu akadai. Ndikati munhu iye kana aripo akangobata zvakaipa achakuvara. Ende munhu afa makauya kuzonditaurira here. Secondly, zvikanzi izvozvo ndiri kutoona kuti makatoronga kuti uyu afe uyu. Muzukuru wangu. Hamuna kuita mukwejedzo mukabhadhira $150 kuti afe uyu.
zvikanzi takazviita anga achafa rini saka akafa here ani mazviona kuti anga afi nokuti haasi muroi ndiko kutaura kwavaita makwenzi asina kunyatsozikanwa Pakachangamira pane pataurirwa mhuri nachiremba wachiti izvozvi nhasi tingati zvapera kana kuti zvagadzirwa, asi hapana chati chagadzirwa, hapana chapera, nekuda kwekuti munhu atiri kutaura naye uyu muranda uyu akafira mumusha menyu uyu kana asati abviswa zvicharamba zvichingoita zvazviri kuita izvozvo. Saka wachibva watombobvunza kuti saka tingaite sei zvikanzi kana mechida dare iroro rekubvisa munhu munozouya radare rega. Saka ipapo pabva pasara pakadaro uchinzi saka hapana pamwe zvimwe zvingakwanisike kuti tingati zvapera kana kuti pane chagadzirwa uyu munhu kana achiri mumusha menyu. Pawakauya hawana kuribata dare iroro here kana kuti sekuru pawakauya vakaribata dare iroro, vabata dare iroro vakati ndagadzira chikanogezeswa musango nasekuru apa vakati sendaita mai mutorwa arunzi akazofa uyu akanga ari muprofita mukadzi wababa miri akaramba kupinda mudare iri, asi patakaita zvinhu zvese izvi akanga aripo, asi mishonga haana kubata, haana kugeza. Takapiwa miti yatakapiwa isusu iye kumba kwaka haana kunoisa, isusu takapiwa mishonga yatakapiwa tikanoisa haitenzi hoko munodai munodai, iye kumba kwawo wakaramba wachiti ini ndiri muprofita handiti. Isu kumugara kwese kwatakanga taita takatoti sekuru apa nhau iyi vakatoipedza, hatina kuti inhau yatinozoti inhau futi yatasvika tichibata kuti zuva ranhasi tatenda. Mawabvunza nenhau yacho iyo wakati pawatiwo maifanira kunge makazouya futi kwandiri kuti muchitaura futi kuti zvamira sei, nekuti sekuru pawataura iwangu wati mutoro hagoni kuti atambudze mhuri yekwanyamapoti seni ndiri kutorwa mumusha, handigoni kuti ini nditambudze vana vekwanyamapoti ava nekuti ndototambudzawo zvekumusha kwangu. Ndopatati sekuru akafa uyu haazi mwana wekwanyamapoti, mutorwa wakafanana nesu isusu, ndomamirira zvakaita. Saka ivo sekuru vati vamhosvaise kuti hatina kuzodzokwa kwavari kuti sekuru ndo chimiro chaapo, kune mutorwa mumusha adii afa. Saka akafa ndope ndiye muprofita uya. Profita zvaakaita uyu akati kwauya kumba aishandira vanhu amba pake, saka anzi kunonzi kwakauya munhu akauya nemwana achida kukweshwa nhova, ndokubva akwesha nhova mwana, apedza kukwesha nhova makuseniseni ndopakabva hanzi hamene mitoro yenzi inoda kubikwa here. Panguva yavakanzi wari kufuridza moto wokuti wapike zvawaida kubika zvese, wakapfugama ndokufuridza moto, pakuti vachinodzoke kugara kudai wachibva wangodonha wangofa zvakadaro. 2 weeks chiremba abuda mumusha. Chiremba abuda mumusha. Vandurumva sekuvataura kuti chiremba chibuda mumusha akasiya kutaurira kuti ndaisa mhiko yangu muno, hapana achafa. Kana pane dzimwe zvazoitika nditeerei. Ndichemba ndopaari kuti hamuna kunditeera. Ndibvunza kuti ko zvamakasiya mati ko uya zoti uyu ngii. pamusoro iyi sekutaura kwazvaitwa nachiremba kuti zvandakasiya ndati ndaisa mhiko dzangu ipapo tisiri kuramba tatina kuzotsvaga chiremba toudza kuti vazoitika rupamasi, asi nekutaurwa kwazvamboitwa naiwo chiremba kuti nhau idzi dzaigadzirwa nachiremba dzidzimushanda wese manyama nekutaura kwamboita iwo chiremba kuti zvemanyamapoti hazvimbourai mutorwa. Saka ipapo
taona kuti